Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa. Hey, pane zvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu zvekuti unozvibvunza kuti panguva yacho munhu iyeye paakasarudza kuti ange achiita utsinye hwakadaro ainge akambogarwa nemweya wakaita sei. Nhasi ndine nyaya iyo yandiri kuda kusheya nemi, nyaya yandakatumidzirwa ichibva kune umwe muteereri wedu anzi Ndiri kuAmerica, vane makore 58 years ekuberekwa. Vari kuti verengai nyaya yangu ndisati ndafa. Vari kurarama nechirwere chekenza zvakaoma. Regai ndiverenge nyaya yavo muzvinzwire. Hanzi, makadi henyu mukomana Shim? Please post my story makaviga chitupa changu. Zita rangu muchanditi Diana, uye ndafunga kuti ndinge ndichishare nemi secret iyo yaingozivikanwa nebest friend yangu uyo wandakaenda naye kuchipinge. Sezvo ndatarisana nekufa kudai, let me tell you my story so that vanonzwa vange vachizonzwa uye vanotonga vange vachizonditonga zvekare mucomment section. Ndinoti kana ndikavhara maziso ndiri kuno kwandiri kuAmerica, ndinotanga kuona vision rose sekunge zvichangobva mukuitika apo pandakaenda kunoona imwe n'anga kuchipinge. Ndinoona hari nhema iyo yandakanoviga muchuru. Kuviga kwandakaita hari iyoyo muchuru, churu ichocho chichizongoenderera mberi nekuvakwa nemuchuru, ndiko kutokanganisa kwandakaita pfungwa dzevana vainge vari vana vemurume wangu. Ndinoona muhari imomo muine vana vatatu avo vandaifanira kuti ndinge ndichizochengeta, ndichivabatsira muupenyu, vachichema vachiti mainini matiisa muhari, mainini mava kutivharira muchuru, toita sei mainini? Izvi zvakatoitika pandakabva pamba pen'anga ndichienda kunoisa hari iyi muchuru. Ndaitoona nekutonzwa vana ava vakaita tuvanhu tudiki diki vari mukati mehari. Ngoma, like I said, ndine 58 years. Kunoku kuAmerica ndine upenyu hwamungati ndiri munhu anganzi akabudirira. Ndine imba yakanaka, ndine mari, asi cancer yava kundidya zvishoma nezvishoma. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutadza kana kudya uye kana kunwa chaiko. Ndinoti kana ndikanwa mvura inenge ichitotonhorera ndinoita sekunge ndinenge ndadira acid mudumbu mangu. Ndava kungomirira zuva rangu kuti ringe richizosvika. Hakuna munhu asingafi, kunyange ukanzi unenge wakashandisa mishonga yakaita sei. Nerimwe ramazuva rufu richazova rakatarisana newe. Asi ndisati ndaenda mukomanashi, regai ndikuudzei utsinye hwandakaita huri kundidya mupfungwa kusvika pari nhasi. Regai ndinge ndichiratidza nyika kuti munhu unogona kunge wakanaka chaizvo, uri mutsvuku ende wakaumbwa kwazvo naMwari, wakachena kumeso, uchipfeka hembe dzinodhura asi uri dhiabhorosi chaiye mumwoyo mako. Tichiri kuma 90s ndakaroorwa nemurume wangu. Murume wangu mushakabvu akazoshaika. Ainge ari munhu ainge aine chinzvimbo chepamusoro mugovernment, uye zvekare ainge aine macontract aita zvekugadzira maroad kuna nachiredzi uko. Murume wangu uyu ainge akafirwa nemudzimai wake wekutanga. Saka pandakasangana naye, ivo amai guru vainge vava ne2 years kubva zvavainge vakashaika. Vainge vakasiya vana vavo vatatu, paiti Bernard, Memory zvekare naTatenda. Bernard ainge aine 9 years uye Memory ainge aine 6. Tatenda ndiye ainge achiri mwana mudiki. Uyo ndiye wandakaita kugadzira zvekuti kwaari ikoko anogona kunge atongori munhu anotongofamba nenyika achingoti pano agara apo asimuka. Vana ava
vainge vachindirangaridza amai vavo, ndaiti kana ndakavatarisa ndaishaya kana mufaro apa kwekuti vange vachiendeswa kwainge kusina, nekuti murume wangu ainge akaitaka kunonetsana nehama dzake dzekuchiredzi. Saka tainge tongozvigarira zvedu, takatanga tichagara mumasvingo kudzamara tava kugara manje muHarare. Vana ava vainge vasiri stubborn. Bernard mukuru wacho ainge aine tsika, uye ndaitombomuudza kuti ange achiregedza kuita mabasa echisikana because zvose zvainge zvichida kuitwa pamba ndiye aita. Makuseni aimuka mwana obva atanga kusuka kutsvaira mumba, isu vamwe tichiri takarara. Saka takabva tachizotanga kugara muHoughton Park manje. Ndingangoti ndipo pakazotanga nyonga yose. Ndakaona vana ava mukomanashi sekunge vainge vari vanhu vainge varipo pakuda kundikanganisira mufaro wangu, kunyangwe vainge vachindida saamainini vavo vaitoti mama kwandiri, asi ndainge ndisingachavadi vana ava pamba. Murume wangu ainge achindida zvisingaiti nekuti ndainge ndichibata vana vake zvakanaka. Handizivi kuti mweya uyu wakabva nepi, because ndiri munhu atori nerudo. Kuvillage kwedu kwatinobva kwaMurewa ndaitozivikanwa nekunzi Diana kana achibva kuHarare anenge akabata magroceries. Vana vose vemuraini ndaiti ngavadedzwe, umwe noumwe ndotanga kumupa chipaketi chake chemasweets. Asi vana ava ndakazotadza kuvada, handizivi kuti nei. Ndisati ndava nepamuviri zvainge zvichiita senani, because ndainge ndichiti mumba munofanira kuva nemufaro unounzwa nemheremhere yevana. But the moment yandakangonzi ndainge ndava nepamuviri, ndingangoti hovhiyo yacho ndipo payakatangira. Ipapo ndainge ndisingachadi kana kuvanzwa vana vachitaura. Ndainge ndava muyipi kwavari, asi uyipi hwangu ndainge ndichihwandisa. Ndaiti kana murume aripo zviya ndaisambopopota, kunyangwe vakanzi vanenge vaita musikanzwa, ndaingoramba ndakanyarara, kungonzi chete tinenge tasara tiri tega nevana ava. Vana vaibuda vogara voga panze. Kadiki aka ndoka ndaikwanisa kusara ndinako mumba. Kadiki ndiko kandai wanzo kuitira utsinye, sezvo ainge achiri mwana mudiki ende kufunga kwake kwainge kuri kure. Ndaita zvimwe zvinhu zvekuti kana kutaurika pamhepo ndinoona kuti zvinenge zvisingaiti. Ndaikwanisa kuti kana ndaenda kunozvibetsera ndotoregedza kugeza maoko intentionally. Apa anenge abva mukunditi mainini ndava kunzwa nzara, ndobva ndamutuka ndichiti une chinzara seiko mwana asingaguti. Ndotongoenda ndobva ndadzoka, ndobva ndamugadzirira zvokudya. Pane pamwe paakamborwara mudumbu akaita sekunge achafa, achita sekunge ainge abatwa nekolera. Ipapo ndinozviziva kuti ndini ndainge ndabata chikafu chake mushure mekunge ndabva mukunozvibetsera ndikasambokeza kana maoko. Vana ava ndainge ndava kuvavenga zvekuti kunyangwe kuri kuhope ndaiti ndaitorota vana ivavo, dzimwe nguva ndichivakanda kana mugomba kuvafushira vari vapenyu. That is how much I hated vana ava. Mweya uyu wakangokaruka watongondigara, ende mumba mainge musingachagariki for vana ava. Murume wangu haana chaainge achitomboziva, ende ndo zvinowanzo kuitika. Munhu kana uine vana vako, kana ukazotora zvekare umwe mudzimai, hapana paungazoswera wakarinda mudzimai uchida kuona kuti achachengeta sei vana, anovabata zvakanaka here. Kana uri kubasa, vana vanosara vachivhiringidzwa zvekuti vana vanopedzisira vava netrauma yekuti kana kutaura vanenge vasingachatauri, vanenge vava kungogara vakanyarara.
pandakazvara mwana wangu wekutanga mukomanashi, mwana uyu pandakangomubata mumaoko angu, vana vemurume wangu vainge vava kutoita senherera, vainge vatongova nhapwa pamba, ende ndivo vainge vava kuita mabasa ose. Ndakasvika pakumisa maid ndikabva ndati handiti pana Bernard naMemory vanofanira kuti vange vachiita mabasa iwawo. Vaindiwachira mukoma, murume wangu asingazvizivi kuti vana vadiki kudaro ndivo vandainge ndava kuita zvimawashing machine zvangu. Ndaivaburitsira washeni inenge yakawanda kuitira kuti vasakwanisa kuwana mukana wekuti vange vachienda kunotamba nemafriends avo. Utsinye tinongoita zvedu utsinye, but vana havana kana chavanenge vachitomboziva. Ende utsinye kuna kwaunombokusvitsa, ende kana wakura sekukura kwandaita uine urwere hwaunenge wakatarisana nahwo kudai, unozongonosangana neutsinye hwako wakakumirira kumberi. Because iko zvinozvi zuva nezuva chandinongoita ndechekuti ndinenge ndichingozvitongesa chete mupfungwa kuti saka kana ndafa inini mweya wangu uchaenda kupi. Ndinoti kana ndikatanga kufunga nezvazvo nekuda kweutsinye hwandakaita uhwu, ndinoshaya kana zororo kutadza kurara nekuda kwekungogara ndichingofunga kuti saka ndichaenda kugehena here kana kuti ndichaenda kupi. Zvinokwanisa kunge zviri zvinhu zvisinganzwisisiki kana uri munhu unenge uchiri neupenyu, asi kana wava kurarama uine urwere hwakaita seurwere hwandiinahwo hwekuti kana madhokta vanenge vachikuudza kuti kana rino gore unokwanisa kusaripedza unenge wafa, ndopaunotanga kuzvitongesa manje. Unenge usisina nguva yekuti unge uchizvinyepera, ende kana kunamata kwaunenge woita unenge wonamata sebenzi. Vana ava vakuru vacho Bernard naMemo vakange vava kudzidza kuma-private school muHarare. Vana ava vaitoonekwa kuti vainge vaine potential. They were A students kubva vachiri kuprimary, vaipiwa maprizes all the times, ndivo vanenge vari kumberi, uye zvekare vainge vari vana vaifarira kuverenga sterek. Sezvo ndainge ndichivanyima entertainment pamba, ndo panguva yatakatanga kuona vana DSTV. Vana ava mukoma vainge vasina mukana wekuti vange vachigara paTV kana kuri kunzi baba vavo vanenge vasipo pamba. Saka ivo sezvo vainge vari vana vaingogara vari panze, vaingozvitorera mabhuku avo vobva vagara panze, vobva vatanga kuverenga. Izvo zvakaita kuti vange vachizova vana vaigara vari ahead, because vainge vasina kana entertainment zvachose. Basa ravo raingova rekuverenga zvekare nekuita mabasa epamba. Bernard ndakamuudza kuti ndiye ainge atova garden boy, ndikatomisa umwe mudhara uyo watainge takatora kuti ange achizova garden boy. Ndikanyepera murume wangu kuti ainge ava kupota achindipfimba. Murume wangu akati handidi futi kunzi ndinge ndichizonzi ndine munhu anondishandira ari munhurume, anokwanisa kuzondibatira mudzimai wangu. Saka Bernard ndiye ainge atova garden boy, waikaona kachibhemba huswa apa achiri mwana mudiki. Saka vana ava vaiti kana vakangokomplena kana nzara ndaivarova zvisingaiti mukomanashi. Ndakazongorwadziwa nekuti ndakaona kuti vana ava vainyanyisa kugona. Upenyu hwakati huchienderera kumberi. Mwana wangu inini wandakabereka paakasvika makore ekuenda kuchikoro, ndo patakabva tachizoona kuti ainge aine learning disabilities. Saka ainonoka kunzwisisa, uye zvekare ainge asingakwanisi kuti ange achiramba achienderera mberi nezvidzidzo zvake. Aitofanira kuti ange achiendeswa kuspecial school. Kana kuri kuma-private vanobva vatokuudza kuti mwana wako uyu ane dambudziko. Saka pandakaudzwa kuti mwana wangu inini ane learning disability, ndakabatikana zvisingaiti. Ndainzwa mwoyo wangu uchipisa nehasha pose pandaitarisa report book raBernard, unyatsokuona kuti mwana uyu is an A student. Izvi zvakaramba zvichingoitika. Ndakabva ndachizotanga kunyepera baba vavo, ndikabva ndati vana ava nekuda kwekuti vari kuenda kuma-private school vava kushaya
hunhu havachanditeereri sekunditeerera kwavainge vachimboita. Akandibvunza kuti saka vana ava ndovaendesa kupi, because nehama dzake vainge vasinganyatsokuwirirana hama dzavo dzekuchiredzi. Ndikabva ndati vanofanira kuenda kunogara kwamurehwa. Ndakapandudza baba vacho zvishoma nezvishoma, ndikabva ndabvisa Bernard naMemory kuma-private school, ndikabva ndachizovaendesa kwamurehwa. You can imagine, ndakaenda kunovagarisa pamba pedu apa ndainge ndichivaitira utsinye husingaiti. Kuenda kwavakaita kumusha ndakatoudza hanzvadzi yangu, because vainge vogara nehanzvadzi yangu nemudzimai wake nevana vake. Ndikati vana ava madununu havana tsika, ndinoda kuti unge uchimbovatsika too bad. Ainge ari musoja, vana vainge vatongova vashandi. Bernard akagumisidzira ratongovafudza mombe. Hanzvadzi yake ainge atongovawo musikana webasa, ndovaiita mabasa ose epamusha vana vehanzvadzi yangu kuti vange vachikwanisa kuzozorora. Ndakazviita izvi kuitira kuti vange vachinoona nhamo kumusha zvekuti vanoshaya kana mukana wekuti vange vachigara pasi vange vachizoverenga. Saka kunyangwe zvazvo ndainge ndakavabvisa muHarare ndichiti vange vachienda kunotambura kumusha, but murume wangu vana ava ainge achivada zvisingaite, aingoshaya simba chete because ndainge ndakamutsika konzi. Zvakaoma kudaro, Bernard ainge aine shungu. Akatanga kubhadharirwa zvidzidzo zvake nevamwe headmaster avo vaainge ofudzira mombe. Mukomana she ndakazototi panoga ndikaita zvekutamba, Bernard uyo anogumisidzira atova kana doctor, nekuti ndozvaaiwanzokutaura kuti mama ndinoda kuzova chiremba ini. Ndikati uchaita chiremba chekufudza mombe, ndichitaura zvangu mumwoyo mangu. Pandakaona kuti mwana uyu ainge atopasa zvidzidzo zvake ava kufanira kuti ange achienda kuhigh school, ndopandakabva ndachizotaura nefriend yangu ainge achiziva utsinye hwose hwandainge ndichiita. Ndiye akazoenda neni kuChipinge. Ndakatotora motikari yemurume wangu asipo, ndokubva ndachizoenda nefriend yangu tikaenda kun'anga kuChipinge. Ndakasvika kuya ndikatsanangura ndikati handidi kuti vana ava vange vachibudirira, handidi kuti Bernard ange achizova doctor, handitodi kuti ange achikwanisa kuenderera mberi nezvidzidzo zvake. Ndainge ndiine mafoto, kudhara tainge tiine mafoto, kwaitova nevanhu vaifamba nemakamera vachititora mafoto. Ndakaendesa mapictures iwawo aBernard chidiki ichi ndainge ndakatochigadzira nechikare, because munharaunda mandainge ndichigara mainge mava kuitwa zvenguo tsvuku. Saka ndakangoyambuka ndikatoenda kudhuze nekuna mukuvisi ndiinacho, chikabva chatongovakirwa munamato wekuti anofanira kuzongova mwana anenge achingombeya achiti pano agara apo agara. Ava vaviri ndo vandakaendesa mafoto avo, ndikanyora mazita avo, ndikabva ndachizokanda muHari paya pandakazotanga kuvaona vana vachichema vari muHari. N'anga yakavharira vana ava muHari. Ndikabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizobuda mumatare nefriend yangu tinge tichienda musango, tinge tichizonotsvaka churu chinenge chakaita kakudhirikira but chichiri kuvakwa nemajuru, so that majuru awa ange achizovaka achienda kumberi achinovaka nepamusoro pehari iyoyo. Saka ndakataura ndikati Bernard, iwe naMemo muchagara muno muHari, ende zvidzidzo zvenyu zvamuri kutarisira kuti muchazova vanhu vakafunda kwazvo, muchava vanhu vekumarara. Upenyu hwenyu huchazova upenyu hunenge wakavharika sekuvharwa kuchaita hari iyi nemujuru, ndo zvichaitika kwamuri. Ndapedza kutaura saizvozvo ndakabva ndatanga kuseka. Ndakaseka zvekuti ndakaita sekunge munhu ainge atova possessed. Izvi takazviita tiri musango nefriend yangu, takanzi taifanira kuseka chaizvo zvekuti takagumisidzira tava kunzwa mabayo nekuseka. Handizivi kuti sei vakati taifanira kuti tinge tichizoseka.
mukomanashi mushure mekunge ndaita zvinhu izvozvo murume wangu akabva achizofa neaccident achienda kuchiredzi. Saka rakange ratova dambudziko. Saka zvandakaita mukoma nehanzvadzi dzangu nedzimwe hama dzangu dzepedyo takagara pasi tikatarisa pfuma, sezvo zvinhu zvose izvi zvainge zviri mumaoko mangu, asi ndainge ndakaitwa guardian vevana ava. Saka ndakabva ndachizoti ini handidi kuti vana ava vange vachizobenefita. Vainge vakatopfeka mamvemve mufunge zvenyu pakuvigwa kwababa vavo, ndaitosvotewa navo. Mushure mekuviga baba ndakabva ndavadzinga pamba pangu nhamo isati yatopera. Handizivi kuti vakazoenda nepi. Murume wangu tainge tava neimwe imba yainge yava kuCranbourne, tainge tichigara kuHoughton Park panguva yacho iyoyo. Saka ndakabva ndachizotengesa imba yemuHoughton Park first, pedzozvo ndikabva ndachizotengesa imba yekuCranbourne. Ndakazoti ndauya kunoku kuAmerica, ndava kunoku. Pandakasvika kuno ndakatanga kudanana nemaBlack American, but vainge vasiri vezera rangu. Iko zvinozvi ndichitofunga nezvazvo, ndinoona kuti ndainge ndichizama kuti ndinge ndichizvivhara kuti ndisanyanyisa kufunga, because ndiri munhu anonyanyisa kufungisisa, ende ndinoti kana ndikafunga zviya musoro wangu unobva watanga kutema zvisingaiti. Chimwe zvekare chakaitika mushure mekunge tauya kunoku, mwana wangu uya wandakataura nezvake kuti ainge aine madisabilities, nekuda kwekuti ndainge ndichinyanyisa kumuspoila, handina kukwanisa kuti ndinge ndichimupa mutemo. Mwana uyu akati tava kunoku akatanga kuita zvekuenda kumaclubs, kutaura kudai mwana wangu anototora zvinodhaka. Kuno kune yavanoti fentanyl uye zvekare nemeth, ndizvo zvaanotora zvinodhaka. Chirwere chake chepfungwa chakatonyanyisa. Mwana uyu andishungurudza, kana kurwara kwandinoita haatombondinzwiri tsitsi, ende kuno kuti unge uchirova mwana unoenda mujeri straight away, because inotonzi assault, ende unotonovharirwa mujeri. Mwana uyu anondishungurudza, anondibira mari, anotengesa hembe dzangu, uye zvekare kana akazvifunga akangopinda mumba anongoba chero mumba obva aenda obva anotengesa maTV, mafiriji. Ndakatomboti nerimwe zuva ndakanzwa kuti gwendere mumba, ndikati ko noise iri kuitika ndeyei. Pandakaenda kukitchen ndakamuona mukoma ainge achitomburitsa stovhu yandainge ndakabva mukutenga. Ndakatya kumubvunza, because sometimes anokwanisa kuita violence. Akatombondirova. Mwana uyu akasvika pakundirova after I had confronted him about him not wanting to go to work, ndokubva andirova. Ende dzimwe nguva anotombonogara zvake mustreet kutoita homeless apa ini amai vake ndiripo. Ndo zvinondirwadza izvozvo. Ndinoti kana ndikazvifunga kuti kana ndafa mwana wangu uyu achasara achirarama upenyu hwakaita sei. Apa ndiri kurwara, ndangomirirawo rufu. Mwana wangu uyu haatomborina kana basa nazvo, haatorina that ability yekuti ange achindinzwira tsitsi nekuda kweurwere hwake hwaainahwo. Pandakabatwa necancer mukoma, ndakati mwariko zvino zvimazondipa punishment yakaomarara. I am going for treatment, but ukanzwa vana chiremba vako vava kuti gore rinokwanisa kusapera, zvechokwadi gore rino ndichazotongova rinda. Ndokusaka ndati ndinge ndichingotaura nemi, ndiri umwe wevateereri venyu vanoteerera zvirongwa zvose. Everyday ndinoteerera zvirongwa zvenyu, asi rino gore handisi kuzopucha. Ndinorwadziwa nemudumbu zvekuti dzimwe nguva ndinoita sekunge munhu anenge adirwa acid. Kana ndikanwa mvura ndinochema zvisingaiti, ndichinzwa kuchekwa mudumbu.
yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo vari kuti ivo vari kuAmerica. Ngatitaurei navo mucomment section mama ava zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakaitira vana ava utsinye. Ndakavabvunza ndikati zvino hamuzivi here kwacho kune hari, because hanzi hari iyoyo inofanira kuti inge ichingoburitswa muchuru imomo ikangorohwa nemhepo nezuva. Hanzi vana ivavo vanobva vasunungurwa. Zvino vari kuti ndiri kurwara, hanzi ndiri kurwara nashi, kunyange ndikada kuzviita ndichafambirwa nani kubva kuno kuAmerica kunobuda kuChipinge kana vanhu vacho vakatama. Hanzi dai ndainge ndichiri kugona kufamba ndega ndaikwanisa kuti kana ndadzokako kuZimbabwe ndodriver ndonokutsvaka kuvillage ikoko, ndonotsvaka hari iyoyo musango. Zvakangooma hazvo veduwe. Yei pakaipa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Uye zvekare kana muine malife experiences enyu, do not hesitate kuTikTok kana kuti munokwanisa kuuya kuFacebook. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 53 years. Ndinogara muno muHarare. Kana ndiri pabasa ndinoita zvokungodownloada ndotanga kunzwa nyaya dzenyu, ndinofarira kudziteerera zvisingaiti. Ndauya pano ndiine life experience yangu yandinayo, handina kumbogara ndakabatwa nemweya wekuda kuromba, but hey, sometimes kutambura kwacho ndinoita zvekutengesa mutown mafruits, madomasi, zvakangosiyana siyana. Saka vanhu vanotongondiona vanongofungidzira kuti nditongoriwo vhenda, munhu akangogara achingoita zvechivhenda, but havatozvizivi kuti ndainge nditombori munhu ainge aine mari. Motikari dzandaifamba nadzo padainge ndichiri kuJoni uko, hama dzangu mukanzwa zvichinzi Joni inopera. Joni haiperere munhu wose, asi inoperera iwewe. Joni ine painosvika pekuti inokuperera. Saka vari kuSouth Africa, vari kunana Botswana, ndinzweiwo kana ndotaura nyaya yangu. Joni inopera ende kumusha unofanira kuti unge uchizodzoka. Ndichati nyaya iyi yakaitika kubva muna 2008 kusvika muna 2015. Ndainge ndichifamba neVolvo Globetrotter, ndainge ndiine work permit, ndainge ndiri truck driver ndichishandira imwe kambani hombe muSouth Africa. Kambani iyi mukomanashi yainge yakakura kwazvo. Taiita zvekutakura diesel tichibva kumadepot ekuSouth Africa tichienda nedhiziri riya kuZambia. Mukomanashi taimhanya chigame ichocho because tainge tichibhadharwa mabonuses per load tichirova nekuchirundu uko. Mari yandaiwana yainge yakawandisa zvekuti ndaizvitutumadza. Handina kunge ndakaziva kuti ichazosvikawo nguva yekuti South Africa inosvika pakudhakwa zvekudzinga maforena nemadiro avainge vachitiita maSouth African, vachiti maZimbabwean hatibi, tiri mahard workers, vaitida kwazvo. Saka tainge tina umwe manager wedu uyo ainge ari mubhunu, ainge ari munhu ainge achifarira zvemadhiri stereki. Saka akazobata mukoto muZimbabwe. Taitoenda tichitongesa dhiziri iri kumaprivate garage. Saka zvataita mukomanashi, taibva nematrucks edu right kuSouth Africa, wotoyambuka border uine dhiziri rako rakakwana, wobva watopiwa location kwaunenge uchifanira kuti unge uchizonosiya dhiziri iroro, wobva watopiwa maUS dollars. Mukoma waipiwa mari inenge yakawanda, imwe yawaitofanira kutoti unge uchidzoka nayo kuSouth Africa. Taigara tiine mari mukoma. Saka taizoti kana tapedza kutengesa dhiziri riya muZimbabwe, taibva tachizongodira mvura tenga rinenge rakazara nemvura baba, then tobva tachizoyambuka tobva tachizoenda kuZambia. Tasvika kuZambia totongonosiya zvedu mvura iyaya totongonoirasa kana musango. Manager wekuZambia totomupa share yake pamari iyo yatinenge tabhadharwa kuZimside. Zvinhu izvi mukoma ndingangoti zvaiitwa nemadrivers ose aishanda pakambani iyoyo.
tainge tichiita cross border. Madriver mazhinji maSouth African, maZimbabwean nemaZambian vakaita mari mukoma, vakagona kushandisa mari. Vamwe vakavaka mazidzimba avo muJoburg, kutenga maprazi, kutenga mombe. Vamwe vakatenga mafleets emaUD, marori nemari yavo iyoyo. Asi inini manje mukoma, nekuda kwekuti ndakavhunduka mari, mudzimai wangu uyo ainge atori amai vevana vangu aigara achinditi, baba vevana, dai tavaka imba, dai tatanga business kana retransport, kunyange tikatenga zvimarori zvidiki, dai maita muchindipa mari iyi kuti tinge tichikwanisa kutsvaka zvokuita. Asi inini mukoma ndainge ndisingachanzwisisi zvachose. Ipapo ndipo pandakatanga kurasika zvisingaiti. Ndainge ndichingoti zvimwe kuda kwainge kuri kudiwa, but ndainge ndisingatozvizivi kuti vanhukadzi ndo zvavari. Kana watongova nemari vanoita kuwanda, vanouya neuwandu hwavo. Apa dambudziko rakaitika mukoma kwandiri nderekuti ndaigara ndiine mari. Dzimwe nguva ndaikwanisa kufamba ndiine kana $10,000 mutrack. Sometimes inenge iri mari yandinenge ndichifanira kunosiya kuZambia kuno mumwe muchinda uya aizotigadzirira mapepa edu kuti tinge tichikwanisa kuzoyambuka zvekare border kudzoka kuZim, then ndobva tichizodzoka kuSouth Africa. Nekuda kwekuti ndainge ndiine mari yakawanda kudaro, ndakagomisidzira ndava nemagirlfriend akawandisa. Ndaiti mumwe kuMessina, mumwe muJoburg, mumwe muLusaka, all over mukoma. Ndingangoti nyika dzose uko kwatainge tichienda ndainge nditori nemagirlfriends, vandainge ndichitoti masmall houses angu. Ndaigara ndiine mari yakawanda, ende motikari pamba taigara tiine motikari tichiroja kudaro, tairoja mucottage matainge tichigara, but pamba ndakapaka mazipango, mafortuna, mahilux awa dziri motikari dzandinenge ndatenga cash. Motikari idzodzo ndaizongodzitengesa nesick money. Sezvo ndainge ndiine vanhu vakawanda, ndaikwanisa kuti ndikatenga hilux ndikafamba nayo, because hapasi pose apo pataiwanzokuita madhiri. Sometimes waitoti wava kutoda kutosvika muHarare vobva watofonerwa namanager kuti zvakadhakwa, usaenda kugaraji ikoko, chitongodarikira uende kuZambia. Obva watoona kutoti zvinhu zvadhakwa. Saka ndaibva ndatongofonerana nevakomana vangu either kuSouth Africa, ndobva ndati ndiri kuda mari, ndine motikari yandiri kutengesa, ndototengesa motikari. Mukomana wacho ndaitengesa motikari, ndakambotengesa Fortuna yandainge ndakabva kutenga kumurungu. Fortuna iyoyo ndakaitengesa I think ne about 50,000 rands. Ndakaitengesa nesick money, ndikaitengesera umwe muZimbabwean aigara muPretoria. He was an engineer, akatobenefita zvake muchinda iyoyo, because motikari iyoyo yainge iri yemurungu, yainge iine service book. Apa makilometers ayo yainge isina makilometers akawanda, because murungu wacho aingogara muPrazi aine dzimwe motikari. Ndakatomuziva through manager. Kana ari manager uyo wacho aitiitira madhiri, akasvika pakutanga kurenta prazi akazogumisidzira ava nemaprazi akawanda. Ndingangoti pachikwata chedu ndini ndega ndakasara ndisina kana anything. Saka nhamo mukomanashi yakazotongokaruka yatongotirova, because kuba kwose kwatainge tichiita dhiziri zvinhu hazvina kuzofamba zvakanaka. Murungu ndokubva achizozviziva. Manje varungu vanoramwa. Akabva aramwa mushure mekunge aita audit, ndokubva tadzingwa basa tose tikasara tisina kana anything. Apa inini ndainge ndisina kana mari mukoma. Ndaitotarisira kuti kana ndarova madhiri 4 kana kuti 5 zvegore iroro, kambani payakazovhara, then ndobva ndachizotsvaka track, ndobva ndasiya basa. But mari inonaka kudya than kuti unge uchiiseva, ende ndainge ndichirarama level repamusoro-soro zvekuti ndainge ndisingachakwanisi kuti ndinge ndichitambudzika. Ndaingodriver track iri nekuti ndiro rainge richindipawo mari. Mari yose yandainge ndakaita yainge yakadyiwa nemaside chicks angu nekutenga motikari zvisina kana plan. Apa ndainge ndisina kukwanisa kutenga imba kana kuvaka imba. Nemari yandaibata mukoma, ndikadai ndakatenga kana dzimba 3 muBorodzow,
ndainge ndisina kana mbudzi imwe chete kumusha kwatinobva. Ndakadzoka kuZimbabwe ndisina kana sente because Murungu akabva atinyima mari akati yamakadya mari yakatokwana. Pandainge ndava kuda kuedza kuti ndinge ndichitanga zvekare upenyu hwangu mukoma, Mwari ndo pavakabva vandiranga neshamu. Mukoma ndakawana basa rekudriva rori, saka ndakabva ndachizongoita accident, gumbo rangu rikabva ratongokuvara zvakaipisisa zvokuti handichakwanisi kana kutodriva rori kwenguva yakareba because rinenge richitaka kubanda. Nhasi ndinongoita zveuvenda muno muHarare, ndinotengesa mafrutsi, maonyeni. Ndinoti kana ndikafunga kwandakabva sometimes ndichivhairirwa nevanhu vanenge vaine mari dzavo, ndinoti havazvizivi vanhu ava kuti motikari dzavari kudada nadzo idzi takatombofamba nawo maFortuna. Ndakambotenga Fortuna mukomanashi yainge ichiri brand new padealership muPretoria. Fortuna yandakatenga yainge iri ya2012 yandakaenda ndikanonyukura. Mota iyoyo handizivi kuti yakazoenda nepi because yainge ichigara kumba kwegirlfriend yangu. Ndaiwanzo kuti kana ndiri kumba kwake ndo yandaishandisa, iyewo ainge achishanda mugovernment, saka I think akatongobenefita because motikari iyoyo handina kuda kuzomboita hanya nazvo because ndainge ndotya kuti kana ndikadzoka kuSouth Africa Murungu ainge achida kutisungisa. Manager uya Murungu akabva atongoti rasirira nyaya, umwe noumwe akabva angoita aziva kwake. Isu vamwe tikazotoita zvekutokwereta mari nekuti ndinge ndichikwanisa kupinda mubhazi from Pretoria, then I came back home ndisina kana chandainge ndiinacho. Marwadziro azvinoita so, especially mudzimai wako anenge ava kungogara achingokurangaridza kuti ipo paya ndakambokuudzai, anenge angova matakadya kare asingazonyaradzi mwana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti ndainge ndimbori truck driver muSouth Africa. Hanzi takaita mari, hanzi ndaitombogara nema$10,000 kutenga Ford, hanzi no one padealership cash. Zvakangoma nazvo vedu we. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Ndikidzoiti bataenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashi unokwanisa kuseka munhu nhasi, asi mangwana munhu iyeye anokwanisa kuzobudirira zvokuti unozorwadziwa nazvo. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 37 years ekuberekwa. Pari zvinozvi ndiri kuno kumusha kuMondoro. Ndatova nenguva ndiri kuno kushaya kana mari yekudzokeresa kuSouth Africa kubva zvandakauya muna December, plus kuSouth Africa kwacho kwandainge ndichimboshanda muSomalian wacho ainge asingachandibhadhari zvakanaka, plus ndisingachashandi each and every day. Muna 2019 ndainge ndichigara zvakanaka muKempton Park muJoburg. Ndainge ndichizvitutumadza because ndakange ndichizvidza kuti ndakanaka yellow bone ende ndiri mavhiravhira. Kwainge kuine umwe mukomana uyo wandichati Tindo aishanda pakawashi, saka ainge achindida ende ini ndainge ndisingamudi. Aindipfimba ende iye aindida nemwoyo wake wose. Ndaigamuchira mari dzake dzaainge achindipa. Kunyange friend yangu ainge achindiudza kuti usadaro, usatorera munhu mari yake kana iwewe usingamudi. Ndakamuitisa mubhanditi wangu zvechokwadi, saka shamwari yangu Messi aigara achinditsura achiti fadzi zvauri kuitira Tindo zvakaipa, uyo munhu anokuda, but kana usingamudi murambe hako, aregedze kutambisa mari yake pauri. Ndaimuseka ndichitoti iwewe unoda tukumabharanzi twechinherera utwu, inini ndiri kuda maNigerian vane mari yescamming. Pane umwe uyo aita zvekuskama vanhu paFacebook wandainge ndichida, aifamba nezimotikari zichiwagon. Ndakazoramba Tindo ndikamunyadzisa pamberi pevanhu, saka Messi akabva achizotanga kunyaradza Tindo nerweseri, zvishoma nezvishoma vakatanga kufambidzana. Mukomana she ndakavaseka zvisingaiti,
ndaiti kana ndikavaona so ndaivaseka inini ndiri muG-Wagon apa ivo vachitofamba zvavo netsokoyota muKempton Park dzimwe nguva vachienda kubasa. Ndaivaseka ndichiti tarirai tumabharanzi tunofamba netsoka apa anofungidzira kuti munhu wandakaramba angasvika pakumupa upenyu hwakanaka here. Ndakavapa zita rekuti the poverty couple. Zita rake Messi ndainge ndakatorisevha sekuti the poverty couple. Inini ndainge ndakatorwa nemaNigerian ndikatombotanga kufamba neRange Rover ndisina kana license zvangu kuitiswa kekeke nemuNigerian. Saka muna 2022 zvinhu ndopa zvakabva zvachizongooma. muNigerian wangu akabatwa nemapurisa, iniwo ndikabva ndaba mari yake yaainge akachengeta ndikatombotiza ndikadzoka kuno kukuzimu. I think kuti ndopari kubva munyama wangu. Ndakati ndichatenga upenyu hutsva nemari iyoyo, asi mukomanashi mari yekuba haina mufaro. Mari iyayi handizivi kuti yakaenda nepi, ndakatadza kana kuirongera mari iyoyo. So ndikadzokera kuSouth Africa ndikatanga kushanda as a maid. Last year ndipo pandakabva ndachizodzoka kuno kuzimu, asi shoka yakazoitika mukoma. It was a shock of a lifetime mukoma, nekuti takati tiri muna December kudaro ndopandakaona +44 number paWhatsApp yangu. Ndikati ndichivhura kudai, pandakangovhura profile picture ndakangoti nhai Mwari, ndokubva ndatongokandira foni yangu pamubhedha because ndakabva ndaona kuti ainge ari Messi zvake. Saka pandakati ndichitarisa profile ndikatoona yatova phone call, video call, ainge ari Messi mukoma. Ndakaedza kuda kuhwandisa urombo hwangu, but Messi akatozviona akandibvunza kuti naiwe ko uri pai zvaunoita kunge uri muchirugu chehuku apa. Ndainge nditori mandinototi mubedroom mangu, kunyange ndakaedza kunogara mukona kuti asanyatsokuona zvakanaka. Akabva ati you know what Fadzi, iko zvinozve tava kuUK tatova nemakore hanzi Tindo Naimi akawana basa as a skilled worker ikoko. Saka ndo kwavari kutogara. Ndiri kurwadziwa kunyange hangu ndichiri kutaura naye, but kamwe kamoyo kari kuti dai wangomukumbira zvimwe kuda anokwanisa kukuwanira mukana wekuti unge uchienda kuUK. Ndiyo nyaya yangu mukoma. Kana kuri kunzi unenge uine munhu waunenge uchifambidzana naye ari murombo, sometimes unokwanisa kumushora but usingazivi kuti mangwana munhu iyeye anokwanisa kuzova aine upenyu hwakanaka. Ini ndainge ndisingatozvizivi ini kuti Tindo aikwanisa kuzotowana basa as a skilled worker. Ndainge ndichitongomutarisira pasi ende ndainge ndisingamupi mukana wekutaura neni zvinyaya zviri too deep because ndaiona sekunge ari kuda kungondipa zvima empty promises. I regret mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa. Hanzi +44 yakazongopinza video call akandibvunza kuti naiwe kasi uri muchirugu chehuku here. Zvakaoma. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.